Moroi veruzhinji woye, ndinovimba tiri kukwanai muri vatano kwese kwamuri kumativi mana enyika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela muli yeZimbabwe, sithemba ke aliphilile lapho elikhona. Elami igama nginguThadiwa Nashekutama. Tichirika Mutoko nhau iri kuitika munomu munoiziva yemhepo. Tadawo kuti tisati takupai chikamu chen'anga timbonzwawo mafungiro anoita veruzhinji pamusoro penhau iyoyi. Vamwe kana kumakomenzi tainzwa muchiti hakuna ngozi yakadaro, vamwe vanhu vachiti ingozi, vamwe vachiti akamakwa mukomana uyu. Naizvozvo imi Mandlovu munoti chii? Inini ndinoti ingozi shumba, ndinoti ingozi nekuti matsananguriro acho aiitwa aiwa aingangoite dramazvi asazi ukuthi nali kubona njani balalele makhaya lithi kungaba kuyidrama yini kumbe yinto ekhona ukuthi umoya omuntu ofile yiwo okhulumayo. Abaningi benu kuma-comments sizolisithi hayi Drewmas le yidrama, abanye benu lithi hayi aliqiniso kukhona. Asazi sithe sithi ukuthi sikhulumeke labantu sizwe ukuthi bona abakubona njani. Asikuti tingati mwana iye nezera rake angagone kuti zvaakataura nezuro ozvitaura futi nhasi ozvitaura mangwana, nekuti nhaiwe B taura chokwadi B. Pakaipa muri yeZimbabwe. Ameno pamwe ndiko kuvengana kuri kutaurwawo nevamwe kuti vanenge vakavengana mumaraini. Asukazoona ndakumakai kudaro shumba panenge patoshata kuti ndichipenga ndichidya machisi, moto uchipinda mukanwa, dzimba dzichitsva. Nekutaura nekuti isusu takasvika pamba pacho paibvira moto. Tine imwe nhau yatichazoyasi kunzirai zvizere kuti mupast 3 months mhuri iyi yaviga vanhu vanokwana kuita 9 vana 9 vakavigwa sofa. Zvakaoma. Kufa kwaMwari here ikoko? Asingazi kuti kufa kwaMwari kana kuti ngozi iri kutora vanhu mumhuri. Plus pane vatakataura navo patanga tiri pamusha ipapo vachitaura kuti iyi ngozi yaB inogona kunge iri imwe, asi pagara pane imwe ngozi yenge isiri kuripwa panapa nekuda kwekuti vanhu vanoti tiri mapostori. Zvinenge mumurumu ingori nyonga zvinhu zvacho hazvinyatsonzwisisika. Asazi ukuthi sithi kuhamba njani. Sabe siletheleke indaba eyinye esithe sayenza asinanzelela ukuthi okwenyanga ezintathu ezidlulileyo emulini asebelahlekelwe ngabantwana abafika 9. Asingazi ukuthi kufa kokufa kwaNkulunkulu yini okwesikhathi ukuthi sesikwanile kumbe njani. Kodwa ke abahlali bendawo abanye bathi bona hayi imuli le ivele khanya kukhona eyakubambayo okuthize. Abanye bathi hayi kulobuthakathi obukhona, asingabaleli umoya lo okhona, vele ikhona enye ingozi evele ikhona kusukela kudala. Mumwe akatiti munonetsikana nei kana muchiti tiri kunyepa kuti pane vanhu 9 vafa mu3 months. Ingokumbirai kuti tinoda kumboenda kumarinda kwenyu munoona kuti hirosi yeka yemuZimbabwe itori diki pakavigwa vanhu vakawandisa munguva pfupi. Panguva pfupi zvinova zvinoraidza mibvunzo kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo. Singazi abanyeke bebesithi Drewmas nxalingani alikholwa ukuthi emulini leyi sokufe abantwana abangu-9 okwenyanga zona lezi nje ezinlutshwane ezidlulileyo. Nxa lisenelisa hambanini ehirosi yemuli liyebona ukuthi akuhamba njani. Liyananzelela ukuthi hayi hirosi yeZimbabwe incane kabi. Inini kubvunzwa kuti chii ndinoti aiwa ingozi. Aiwa ipapo asinde here kana kuti muri munotori nengozi dzakatowanda. Inogona kunge iri ngozi yagara iri mumhuri yoda kupa munyama kuna B, yonangana naB ichiziva kuti ikananga B achaita kuti zvinhu zvacho zvise zviita zvigadziriswe. Ndo mafungiro angu. Kuda B anogona kunge akazviitawo zvakare nekuti nhaiwe B taura chokwadi B. Regai titaure neruzhinji muri yeZimbabwe tinzwe kuti vanotiwo kudini. Senguva dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Andrew Neshamba, Thadiwa Nashekutama.
Naigogo. Maiona senyaya. Yakaoma munhu waMwari. Nyaya yakaoma iyi. Ngozi chai. Munoona sekuti pana ari kunyeperwa here. Kana chitaura ka tozototi wanhingirika wafamba tozoona kuti anyepewa manje tote chiti zvirimo ingozi chaiyo taurai zvamunoda kutaura. Alright, ndati nini ingozi chaiyo tiri kuona kuti mumwe chaiyo wakafamba wachanasa kuona zvedu kuti ngateende pang'anga ingozi chaiyo. Muda chimbo ndinoda kuti hangu ingozi dai wari wamwe wafamba kuti mukoma wawane ngozi dai wafamba wabhadhara kugara nehama pamwe chete unotirega kuramba kuti nyaya ibhadharike zvinopera hapana zvisingaperi chiri ukauraya kana vanhu 3 vanoripwa chipera iye ngaasarambe bhozi akaramba hazvisi kupera ndo handinawo iwani kunyepa anganyepe kana afamba wazozviona manje unoti kunyepa izvi uita sei basa rao ndeweko moto iwoyo akonyera pai apa ndipo atangagisa ndobva yabaka ubazokanyagisa ukama kana kucha kuna ataje ana ba ana nyaya yakaomba zvinotyisa izvi tashamisika nazvo muno maMutoko kwedu kuno kwaanyakuna kwamambo nyakuna tashamisika isa tambozviona isu kuona munhu achidai achidya moto zvakaoma ndosaka mvura isina kunaya kuti konzarai kubva kupi tazofunga tikati ndosaka mvura isiri kunaya igore rino tichafa nenzara tichiburikidza nomunhu wani anokonzeresa zvakadaro zvakaoma pamwe ari kurerwa nhema aiwa hakusi kunyeba nokuti kupindira kwake hamusi kukunzwa iri ari kumbonyarara omboti handisi kupikisa saka zviri kurevei kana munhu achida zvikoti ichokwadi asi angonyara kutaura asi hamunoti anogona kuzviuraya here futi mukomana ichokwadi ipapo nokuti paye apangangonyepedzera kungozvibata kuti vepe asafe asi shungu dzake akutoda kuzviuraya akutoda kuzviuraya hawe hapana kwaanosvika munotiwo kudini nawe zvakaoma abhida yanga abuda ake pachena zvatoratidza zvega kuti akutobuda pachena kuramba ake kuti hungu ndakazviita asi akatozviita zvatooneka zvega anga achivhikirei paanganzi ndikuurayi kana usiri avhikirei dai anga arega kuvhika taona kuti ichokwadi here kana kuti saka kuratidza kuti ichokwadi ngaarege kusanisa dzinza iye zvinezvi akazotanga vanhu kuzofa iye ozoti kudi aiwa ngataure pachokwadi ngawaende kun'anga kwacho waende kunoripa mwana ngaaripwa aende kudzinza rokwake ari kutsvaga kuenda kudzinza rokwake tinzwawo masoko enyu inini musuwo yakatanga nyaya yekumasawa yakatanga ndiri pamusika paruti ndakatoinzwa kuti kumasawa kwapiswa imba nechigayo tikati zvafamba sei zvakanzi bhii ndiye asakisa zvinhu zvese izvi ane mabhizinesi ake ane munhu wake mugerofrendi yake akatora akati tiende naye kunotandara mugomo muye anonzi akatsvaga vanhu wake wakanga wapurana kuti wazobate munhu saka vanhu vaye vakasvika bhii vahatiza vanhu vaye vawasara vakabata mudzimai ende zvakatibata-bata pamusika pedu paroti takanzwa kubatikana natru nanhasi tiri kunzwa kubatikana tiri kunzwa kusungikana mukoma ngurumudze moshi mudhara nyaya ihombe mudhara asati ambozvinzwa tongokura chingonzwa anoita ngwingwika ndidzo ngwingwi vanhu vasida kusenza mudhara vanonga vatye mwari vasenza mushonga vanhu vanonga vachibata mushonga vada kushandisa mushonga kuda kupfuma vatane mari here anoti mari tinotaurwa anoti mari nokuti ndasingamuzini patakanzwa nyaya ndasingamuzini azoshamisa kuti muna nhasi tongomuna anoti mashopu musenda ane mashopu akawanda anoti mashopu toti mutaundi nditokosenda but ari kuita zvakadhaka wozwa wana munhu anodzika moto zvakamboitika kupi mudhara munhu anodzika monga masikati ingwingwi mudhara vakashata vanhu vari kushereketa
ngawatye Mwari vanhu vangodzidza kuzvishandira vanhu vashandisa maoko vachizvishandira kwete kuda kupfuma nezveropa munhu wakachigara ndochinomera zvakumera mani zvakachigarira saka pakashata kudaro anomira zvakanaka Mutoko unomutaona achitsvuka ufanira wacho wasikutya ndo mazera awo yaya asi kuita vanhu mazera ene vanhu vakuru vafana iwo ndoita mabasa pakaipa mudaro izvi zvinhu zvinokashamadza hati zvinhu zvisingatarisirwe munyika kana munharaunda because zvine zvaakutotyisa kana kuwana kufamba chaiko zvezvisina kusununguka because hauzozivi kuti munhu iye anogumira ipapo here kana kuti acharamba achienda mberi achiita izvozvo pachinga chokwadi here ichi chokwadi chokwadi hata padhausi nekuti vamwe vari kuti pamwe haisi ngozi hameno hanzi inonzi chii chikwambo kana zviko ba zviko zvakadaro akazviita ndochokwadi chiripo nodai wanga wambomurega munhu aita zvaanga achida kuita tamboona zvosvikowo pari chitwe chinorwadza chinoshungurudza dai wamboedza kusunungura mwoyo wataura naye kuti munhu uyu ari panguva yakwamosai kudya kunorwadza zvinoshungudza kana musodzi inoda kuti titocheme chaiko zvinotishungudzawo kana nesi haasi kudya vanotadzonza asi kudya zvinotishungudza zvinotirwadza mukadzi bedu ngaangobvuma nyaya chaiyo kuramba nyaya chaiyo anotoziva tinzwo masoko mwoyo wangu uri kurwadza nezvandiri kuona zvakaitwa nemwana mukomana uyu mukomana uyu akatozviita zvinhu ari kutoramba hake zvinhu zvaari kuziva mwana waridza achitambudzika kudai so hazvina kunaka kana nyika chazvigurudzirwe zvakadai zvekuita kuti munhu unoponda munhu kuita kuti girlfriend yako yauri kudana nayo ini zvandirwadza musoro wangu izvo wakutotimosha kuti pamwe ari kunyeperwa kana sei ndichifunga kuti hadzisi nhema hadzisimbonema ndokuti ari kutaura zita rachina ndi zvakaita zvina zvese mando wachina zita rachina kuti handiti ndiri remusikana wachona anganyeperi ini zvandirwadza allright munotiwo kudei ini semunhukadzi ndiri kutika daiwo madzimba uyo kare kare wamboona zvokuita nekuti vanhukadzi tikushungurudza ukaona pazhinji panonzi patuguka zvinhu zvakadai munhukadzi chete anenge achingosvikirwa uchizvipurira ushungurudzika ndikati hakusi kunyepera nokuti hakuna munhu angambode kuswera achizvirovera kana achiita zvaanenge achiita izvo kana achidya moto hakuna munhu angambode ukaona akuru edu vanoti hanzi panopfungaira utsi pane moto anditi saka taitoti vakuru vedu kubva kwawaita uku kauku dai wachitoita zvinhu zvifambe chimbi muno maMutoko nekuda kuti munhu yeye akafamba wari kuva unogona kutsipika bva zvanyarara bva zvapera zvakadaro asi hamuoni here kuti murume nekuomerwa kwaari kuitwa nezvinhu anogona kuzviuraya kana akafa iye mweyo uyewo kurwadziwawo nekwaari ikodzero dzake kutodzikana afe ngafe ko mhuri yacho manje nekuti ngozi haipereka zvokudaro mhuri kana isu tachitoshuvira kuti simbiro ichapisa iye mhuri dzachiri mupenyu abhadhare tachitokumbira iwo mweya wacho iwowo dai wagona kuramba wakashingisa hana yake mhuri dzakazviita yekuti arege kuzviuraya atanga aita sei abhadhara nyaya dzake dzakaita izvo ende tikutozvitenda kuti mudzimu iwo wakasimba uwo munhu iye akaurayiwa wakanaka umwe unozotuguka kwasara awo iye aparara saka iye B wacho ane tima ane utsinga tikutonzwa kurwadziwa zvisingaiti ai ndiri kuti zvangu ka dzinza racho ngaribatane ritedze zvaari kunyatsonzwa kuda iye ari kubuda mudzimu wacho naye ari kubuda ngozi ngavanyatsotedzana nguva iripo vogadzirisa vogarisana mune zvakanaka ndinotarisira kuti iye kana watopinda mumatambudziko chinopa kuti urehedu kechipostorika matambudziko kana asina kuzviita ndoaende kung'anga kwacho ozodzoka kujorodhaniwa munhu angangonyepe iye munhu achitambura kudaiso achidya moto saka ndoaende kung'anga kwacho imimi hanzi muri kunyanya kuwanda nemachechi vanimi aiwa kana chikare chatonzi chidzokewe ndachidzokewe nokuti matambudziko anyanya vanhu vari kuoromba iwo ari mumagemenzi dambudziko nyaya yatinetsa nokuti ngozi yataura maitiwo yakaitwa nemaparadzirwo ayakaita isisuwo semhuri tashushikana nekuti kana zvakaitika kana zvisina kuitika taakuda kuti zvichenuwe pachena tichifambe tione kuti mukomana uyu akazviita here kana kuti kwete ndo zvandingada kutaura pamusoro penyaya asi semaonere ndiri kuita inini zvinenge zvechokwadi anenge akazviita mukomana posi kwese kwakafambiwa kweseka ari kungobatwa ndiye saka ndizoziva kuti ari kuda chokwadi chakaita sei saka inini ndikuona sokuti
zvese zviri kuitika ndezvechokwadi kwaari mukomana akazviita. Ini semunhu anoenda kuchechiwo nemukomana uyu ari kunzi akauraya munhu, tine umbo hwatinawo kuchechi kwedu hwemutumwa unova huiri wakadudzira kuti endai munoripa. Kana zvakadaro isisi kwatiri zvinenge zvine chirevo chokuti mhosva iripo. Ini ndiri kuzarirwa nekubudikidza kuti homwe iya iri kubuda mukati memwana wamai vangu. Saka zvokutaura ndosaka ndiri kupota ndichiita ndichizarirwa nokuti mwana wamai izvezvi mukuona kuenda wanga achiitawo pachinzi ndinomupfudza zvichireva kuti akapfudza kana ikazopinda muno vamwe ini ndiye ndarasikirwa nehanzvadzi. Saka ndiri kuzarirwa kunyange patiri kutaura vanhu havasi kupanzwisisa nenyaya yekuti mwana wamai anorwadzisa. Saka ndikuti dai tagadzirisa zvinhu izvi zvibude pachena, nyaya yachona izvi igadzirisike tizive kuti hagadzikanaosha. Mufananidzo wamuri kuona uyo vanhu vari kumhanya ndiye musikana akabatwa nemhepo. Hanzi ndakunozvitsikisa zvangu nemotokari zvipere. Avo varume vari mashure ava kudaka kunonunudza kuti vamubate asati asvika pamugwagwa. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Tonga itinzwe ndimika makaona mhepo ichisvika padare. Takanzwa mwaitaura zvakawanda, munotiwo kudini? Asazi balalele makhaya babukeli lina libone njani uhlelo lwethu ade siliphathele lona namhlanje lizwile ke abakhulumileyo lina lithini likubona njani sifuna ukuza ukuthi likubona njani. Ini ndoti kana iri ngozi ka dai mhuri yabatana chop chop vagadzirisa uyezve kana paina akaita zvinhu areurire nguva iripo nekuti ramangwana ngozi iye ichazotozonetsa tuvazukuru twevazukuru. Kana yatobata nguva ino zvichikatonaka kudai aiwa dai yagadziswa nguva iripo, ngaigadziriswe nguva iripo. Asi Shumba, ndanzwa vamwe vachitaura vachiti chinogona kuva chiri chikwambo. Chikwambo chinokwanisa here kuita izvi zvaiitwa nenamandi uyu, kupisa dzimba kudi. Chikwambo chinogona kuzviita nekuti chikwambo kachiri capable of doing anything. Saka ameno asingazi asikhangele nini ngamehlo wonke sibone ukuthi okuyikho yikuphi. Kodwa ke nxa kuyingozi sikhuthaza abemuli ukuba nabehlawule masinyane kusaselesikhathi, ngoba nxa kungalungisiswanga asokungaba luhlupho kubantwana abazalandela abazukulu lezizukulwane. Kubva kwandirendu neshamba Athadiwa nashe Kutama ngatitsangani mune zvimwe zvirongwa. Lisale. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.